zvirisei guys for the people saka nhasi tiri panapa nezvino takamboita video chitenda zvakare mazenge edu akakwana pano paproject yedu mukona kuti kushanda zvakanaka saka hoya kuno kutimboona mukati munomupanze vabharisa tamunomukati haimbozviona tiri munomukati vana sekuru benzo vakuvharisa apa ndopa vari kuvharisa pamuri kuona malines ayo kunze uko ugogo izvozvizvi kwavharika apa ndopa vanoda kuvharisa apa muzasi muno wovharisa apa ndopaanoda kuvharisa saka kana vakanga vavharisa zvinoreva kuti kana isusu tisina matanda aya atachitaura 3 aya kuti ndo ashotera panapa kuti roofing yedu ichizoiswa zvinoreva kuti takutombomira kana kuti takutomboenda kwamukoma Tobias because panenge pasisina imwe next ingirikini stage yatokwasa kuinda kana pasina mawoplet iwayo ndo ega ashotera because apa ari kutopavhara nhasi apapa before 4 p m anenge vapavhara ndo chokwadi chiripo kana vapavhara vakumirira chi kuti vachitanga roofing meaning kuti by tomorrow kana tikange tashayiwa anoda kutibatsira nematanda iwayo atayira kuti anoita $27 ari 3 zvinoreva kuti pana sekuru totombomira totomboenda kwani kwamukoma Tobias kumbonofana maybe kuplaster tichimirira matanda iwayo matatu pane kuti tiswere takagara because kwana mukoma Tobias semende yacho yekuti imba itange kuplaswa kunze nemukati yese iripo river sand makazviona vakatosefa riripo hamozviona saka ni I think ndo zvatichaita ine mari mukoikira sekuru Ben atingamira tinofanira kufambisa imwe ndima kuti zvifambe kwese kwese chinove chokwadi zvishuwaio saka matanda aya ndiwo atimisa pa ithink because vakangopedza apa apapa chinenge chato saka tikuti isusu kana pasina matanda iwayo matatu kana asipo isusu toita sei totomboenda kwamukoma Tobias ndo tasatorwa nematanda 3 kuti roofing ikwane tibatsiraiwo nematanda anenge ashota tipedzesewo imba yedu mune zvakanaka tiinde mufaro zvetichifara saka tiukumbirisai chaizvo vese vashandi vese nevashandi vari kuita basa vakomborewo pakarepo zviitiwo kuti zvinhu zvedu zvibude zvakasununguka zazuro chiko sekwamakatangira kusvikira ngakupere painde gwara rakare rimwe chete musinganete rambai makashinga kusvikira tazvawanikwa zviri kudiwa zvingari matanda chete matatu matanda matatu ndatiri kukumbirawo kuti iwayo kudai matiwanira rufu redu yoisiwa ikasiwa rufu rireza kuti imba yedu yakutopera